miracle in but this text, they would see Pawaka and Namambura, Mamutos of Twaji, the legs began to break Mamura at Pawaka. So you know this and Mamura at Pawaka, you lose fish. Or it's you lose fish, the Mamura at Pawaka, you don't catch, it goes. So I'm going to interpret China is the best and I really tax. But all the time to batter, never come for our but it's strange. Because you can make no boy, my mother grabs this other side of it as speaking about this Japan tax. Come to a on the connections. My Rajata, Kumobita, and no father of my soul. Shoko by not the Mama Aji, so that a police. Kana wachiri kuona hivi na nasi isa ni Yesu wa sasa ila ani mama ambao sasa wamechukua mwenye kuporesa ni mama atakaporesa sababu na Yesu mwenye wanatisi pole taporesa Yesu kana chizi ni mama atakaporesa unaacha anao na alitoza pole but mama isa ni kwa bahasa kuinda pamoja na kama mtu aliyeanza so which means my life is not a problem kupita problem mama akitaka kufanya mchana ndio kwa vipi ya Yesu yamechika kwa cross yetu tunataka sasa cross hata ndio kubwa but no the interpret of spiritual I don't think it is finished as I been finished why because we are no one yet but I'm going to interpret it pale basi kubaka both baba no barati dai wakaipa eyes liba kutupromeni na Yesu kuongoza victory yake haiko so which means to the devil about that defeat Yesu akikamua bendera kuna Yesu about it is finished not my function the opposite inside function and loss net defeat about the victory amen baba mtuma bataka usiishi kama ndio kwa fata baba anamta usiishi kama ndio wa chasi kutoka kwa kwasho why because his brother was coming up with this issue after prayer he God saved me from the head of my brother so alipa kuuliza mtu ndio Jacob but apita kwa wabanu wa statement ndio mtu wa Mungu wa wanamu mtu ndio sifa kwa fight na kwa kuna nenda kwa ya but kwa fight ile ya Jacob pia anaoa ndio kama wapenda ya no prince mtu wa wanamu ukamuna so that time mali anataka kunita kuna kudiria wani ni wanauza problem za kudiria but the problem you see rapporto ottieni miracle unica nemmeno intanto mal quindi sono combattuti da molti altri ragazzi ma c'è tanto ma non so slottare come Dio kutera e niente kuti zvazviti che zvazviti kana kuti nokupita according to thy weight tichakanda saka vanhu vakakanda manguri nekaisa kuti tinongobatwa pasina nyaya kuti the neck began to break so takadiscover pese pane chinhu chinoda kuitwa naMwari pane masystems anobreka manesi so that you see the God, the hand of the grace of God more than your intelligence or your effort. Nokuti pane pamwe kuti chinhu chikaitika kuti zvaifanira kuti zvichiitika bonga kamoneka tinogona takaita sanja tikadii but God will allow things that will break the net so that you see unakubata nenet but hove dzakabatira panet dzirikutotyawo kubuda nokuti pane izwi rataurwa naJesu kandai makadzika saka tinototeerera pana pasi Peter tirikutengera ifish nokuti kana Peter akateerera kakanda mamure akatobvaruka kuteerera kwanga akushanda anoisa fish saka kana kuti akuna kuteerera asi Peter hove dzirikutoziva kuti vana vanofanira kubata hove saka kuti hove dziregere kubuda dzinobatirira maneta acho akabvaruka kuti Peter anofanira kunzwisisa kuti handisi ndega ndateerera Mwari but situation yake yokuteererawo Mwari wangu nekuda kwokuteerera kubvaruka ndinouza vachaita kuti dzibatike kana kutaura shoko no matter the breaking of the net you will testify the goodness of the Lord no matter how much you suffer there are times when you don't need to but you need to
but ndoda kuti wateerera Mwari, the breaking net inotokuudza kuti una Mwari. Most usina Mwari neti rikabvaruka unomusa, but chaita kuti dzibatike rakabvaruka una Mwari muupenyu hwako ataura shoko to an extent yekuti fish zvoga kutoita kuteererawo zvako zviita. So pane nguva yekuti munamato wako Mwari vakakupindura munamato wako, Mwari vachakupindura munamato wako utonoprocessi answer, but to you now wasikuita zvakanaka wakuendesa breaking. Pawaitotemba nekutsaka kuti wachandinongera kwandinoda kuenda achadataura nei. So the devil anospa muzimba wako wazvoona munamato ako but zvawaitotarisira kuti vanokubatsira akashanda. Ukamboronga chinhu nechekuti vanhu vanokuvimbisa kuti yawikiu then pachinongotanga hauna mugono wako. But variwo vanogona kutestifya kuti nyange vanhu vakazosununguka but zvakazoitika. Vanhu vanogona kusunguruka but kana nyasha dzichinewo ndaitaura nevo vanhu so ndikati unosara kuti vanhu vakabva pauri haisi nyaya but Mwari akabva pauri nyaya. Ukasiyana neni ukandisiya ndina Mwari unotonzwa kuti unosara kuchiitika matestimony futi, but ukatakura Mwari ukaenda naye nokutevera bosa hazviitike kana Mwari asipo. Vachandadiscover nawo ndechekuti Mwari unogona kutendera the nets to break but the catch inoitika zvakadaro. Ende kana yaitika ndopaunozoziva iwo kuti dzandabata rwendo runo ndabatirwa handina kubata. Kuchechi so people gaga ndobva kuti amfundisi we want to help you panyaya yemuchato, da kukubatsira muchato une style iwe yekuti a lot of people vanofarira kuti dati muchati pazvinongotanga chete pana avapo. So vanhu vavimbisa ndokubva vadisappear and somebody came in. Muneye paakauya ndakanyatsoona kuti Mwari unogona kureplace vanhu 20 nemunhu 1. Vanhu 20 vakabva Mwari vanogona kukupa munhu 1 anoita zvinhu zvinoita zvoitwa nevanhu 20. One person showed up ndokubva abhadhara zvese 1 zvaicontributwa nevanhu vachida kuzviita vakawanda. Pavakasunduruka God raised one person, munhu 1 chete ndokubva atichingoudza kuti bhiro racho imari ndokubva asenda mari yacho kwa-Western Union within 2 hours. Zvaida kuitwa for months nevanhu vachinetsana vachitukana vachida kucontributa and somebody just showed up. Ndopandakaona kuti neti rinotogoda kubvaruka kuti umboona kuti Mwari, nokuti kana risina kubvaruka unofungidzira kuti rakasimba. Sometimes unofungidzira kuti kusimba kwemapepa ako anoita kuti uremekedzwe kudaro. The breaking net will not deny your miracle. Kana akabvaruka zvakadini ipapo ndopo uchanyatsoona kuti una Mwari mupenyu. Nekuda kwokuti kune vanhu vanogona kuzombotora credit sokuti takamira naye chasikabude chinhu takamujenga takamira naye rega vasunduruke. As long Mwari asina kusunduruka the breaking net ndopane testimony yacho ipapa. John chapter 9 kune murume anga ari bofu, saka hanzi Jesu paakamuona akapfira mati pasi ndokubva akanyayivhakisa kumeso kwake akamutuma kuti enda unogeza kurwizi Siloamu. Baba noti akaenda akageza akadzoka achiona. Truly the miracle iri pakudzoka achiona, but the greater miracle ndeyekusarasika atumwa asingaoni. You know, the miracle yaDaniel wekusadyiwa neshupa, truly it's a miracle akasaved by the lions den. But the other side of the miracle yakaita uri powerful is not about the lions. Bible rakunoti akakandwa and he landed safely. Nakupinda akakandwa kurati aigona kuti ufane kukandwa kwacho. So sometimes people overlook kuti Daniel akakandwa vanofunga kuti akangoita kupinda ega. Ukakandwa ndizotosvika nemusoro iri nedumbu iri akakandwa and he landed safely. So the first miracle was for him to be inside the lions den asina injury. Was kukandwa ikoko yaitova saini kuti vanhu havana basa ino vari kukudhamba, but Mwari vakatanga kumanifesta mukukandwa.
Daniel waina matamwari but akashawa a witness yakamira naye kusvika vanhu vakati ngaakandwe mulesden akakanwa ende kukandwa kwakamulesden ndo mune breakthrough hombe wayo nokuti bhaibheri rinoti paakaburitswa vese vaipikisana naye vakakandwawo vakadyiwa kunoti mwari akada kudyisa vanhu vanokunetsa anotanga ada kudyisa iweyo. There was a time in Roman Psalms of Judges 16, Bible parody he killed more in his death than when he was alive. Inya yekuti ani disadvantage yakaitika Bible akabviswa meso. He was now a blind man, but akaita greater results as a blind man. You remember his calling was to destroy the Philistines, but there was a challenge within him. Kuma Philistia aigona kuona mu Philistia akanaka. Ona mbodenzo. Delilah angari mu Philistia. Nyambanga akati magdimbus dema Aisha to angari mu Philistia. But this guy beauty akamuwa to an extent yekuti aidana ne Philistia ane calling yekuti destroy our Philistia. So favor yakaitirwa maziso akabviswa angasaone beauty. Ukatwa muna mato wa blind man Samson anoti mwari ndipe simba ndiuraye vese kuboza hapana wandishana. So advantage yake yakaitika paakabatwa vakamubata vakaita fani naye vamisa muchitembo chavaina matamwari wavo Dagon. He killed more nokuti vanga vakamukomberedza vachifara. Ivo at first vakabata Samson, at last Samson akavabata akavauraya vese. So there are times when God is on your side unoita kunge uri wrong side, because the nets always break. Jephthah turn around their life yake rejection yakaitika mumba mavo. Hama dzake brothers akati bva pano uri mwana wechifeve akaenda ndokubva anodevelopa skill yeLeadership. Pakaita hondo against Israel vanhu vakati tiri kuda munhu anotitungamirira. They went to look for Jephthah. He came back a leader. He was rejected as just a family member. So there are times in this season wanamata mwari, there is a problem coming that carries the testimony. Neti rikabvaruka rikabata ndopa unonyatsoziva kuti zvina mwari mukati than kubata neneti riri intact. Unofunga kuti neti racho rakasimba. Sapane nguva yekuti mwari vanotendera zvinodhila neneti rako, zvinoataka your personality, zvinoataka your vision, your dream, whatever you want to do zvine attack. And the devil anobva akuzevezera kuti mwari vakusiya una mwari, most dai mwari vari kudada zvisinaitike sekudaro. Ndakasangana nemadisadvantage mupersonal life yangu andinonzwa kuti dai uyu ndiye mwari akazvikonzera because zvakandisvitsa pabetter level. Unosvika paunoyemura problem kuti dai pasina dambudziko iri tisina kusvikapo. Kune maproblems atori mastepping stone kulife yako ekuti mwari anomatendera to come against your net. Saka hove dzakateerera kudarika Peter akakanda, but there was attack. Bachinoita kuti hove dziregere kubuda dzanzwawo kuti Peter anofanirwa kubata. Kune situation inofanira kuresponda kunyasha dziri pauri. Azviitirwe vakawanda zvinoitirwa iwone kuti wateerera mwari. Remember kuti Jesu pauya achiparidza apa aisa a word of command yekuti cast your net unto the deep, which means hove dzirimo but dziri pa deeper level. Bora kuti deep calleth unto deep. Nyaya yekunamata mwari you must be deeper. Nokuti area yauri ndiyo, but when you are not deeper enough haugoni kuwana zvinhu zviri available in that area. Zvakanaka zvaunotoda zviripo, but you need to go deeper. Saka panzi cast your net unto the deep. Kurati nyaya yekutanga haisi miracle, instruction yekuti you have been operating at a wrong level but in the right place. Uri panzvimbo kwayo but hausi kuopareta muremu chaiyo. Unotonamata mwari chaiye ari kuitira vamwe zvaunonzwa kuti vaitirwa zviye. Ana ability yekuitirawo, but there is a level you must reach. You know, prodigal son paakaenda nyika irikuri, Bible not akadzoka baba vakamurayira mombe, vakamupa ringa, vakamupa boots, vakamupa gown. One thing chandadiscover nekuti prodigal son paakabva pamba pababa wake haana kupiwa zvinhu zvake zvese, akapiwa zvaaikwanisa kutakura. Hapana paaigona kutakura mombe mbeki. So akapiwa mari capacity to carry, not everything. That's why paakadzoka paiva nezvimwe zvaanga akasiya, which means ukaisa a distance pakati pako naMwari unotakura zvishoma than to be in his presence.
And I've discovered that people can be present in the church, but vasiri in his presence. Mark chapter 2, zanzi vanhu vaiva nehama yavo kuti ipinde padhoo inamatirwa naJesu, anzi pakazara vanhu, kwete dhora rakavharwa pakazara vanhu. Ndokubva vaenda nepamusoro pemba vakapaza rufu vakadzikisa hama yavo pana Jesu, which means pana Jesu pane space. Hakuna akacomplaina kana akadzisundurukai. They were present, but they were not in his presence. No wonder character yavo inoprova, nokuti kana vaiona munhu ari kutambudzika chirema chakatakurwa vachirega kuva netsitsi zvoreva kuti chaKristu mavari hachimo, vari pana Kristu but chaKristu mavari hamuna. Because these people were supposed to feel sorry kuvanhu vakatakura hama vari kufanirwa kupinda, but ndo vakava a blockage. Ndo zvakapa varume wakuziva kuti pana Jesu hapana vanhu vangori muna Jesu. Because kana vari mupresence yake, they carry the grace and the love towards humankind. So zvinoita kuvengwa muchechi nokuti munhu anogona kuva present but asiri in his presence. Zvinotoita kunyewa kuchechi nekuda kwokuti kune vanhu vanongouya to be present but vasiri in his presence. There's a story of Peter, it's so interesting to me. Kuti Jesu paakabatwa kuGetsemani wakaenda naye vamwe vese vakatiza and Peter followed. So ndaiva nemafungiro ekuti ndofunga Peter was a good guy, a strong guy, haregereshe vachitorwa iye akatevera, but uchazoona kuti Peter paakanzwi mumwe wavo akaramba 3 times. So munhu anogona kutevera otouya but angoya kuzoramba zvekuita. You find sometimes our enemies are within us because vanhu vatinawo but vakauya kuzokuona kuti zviri kufamba sei utanga kupikisa nekuzvirwisa. But one thing I assure you is the breaking net that carries the testimony. Usanetseke kuti kana zvarinda kuregera kuna Mwari vatenda Mwari vandisiya. Mwari mukuita kwavo vanogona kushanda nezvinhu zvisingashandi, nokuti shoko ravo rinoshanda. Pane dzaunofanirwa kubata kwete nekuti une neti rakanaka, but nokuti une nyasha. Pane zvinofanirwa kuitika mugore ndozvaunonongedzera kuti izvi hazviitwe nebeauty, hazviitwe neintelligence, hazviitwe nemaconnections. Izvi zvinongoitwa kana Mwari vataura shoko ravo muupenyu hwako. One thing chandaka discover life does not give you what you deserve, it gives you what you fight for. Pauro achibata anoti hatirwe nenyama neropa, kureva kuti titori varwi. So unofanirwa kurwa nebreaking net risakuorese mwoyo. Kune zvinhu zviri negative zvinogona kuita kuti ufungidze kuti uri kunamata zvisirizvo, kana kuti pasiripo, kana kuti Mwari asiri, kana kuti Mwari vakusiya. Why? Nokuti focus yako ndeyekuti kana neti rabvaruka ndipo unongotanga kuchema kuti saka zvatooma hazvichaita. But kana shoko raMwari uye nekuteerera Mwari kuri mauri, it is the breaking net that will make you catch. Ufunge pane vanhu vakatozoshedzwa kuti batsire panapa kubata hove kuri kushedzwa vanhu vane mamburi asina kubvaruka kuti vabatsire vanhu vane mamburi akabvaruka vabata hove. Do you know kuti vanhu vanga vakareba zvokuti vainyatsoona Jesu free? Zacchaeus was very short, akatoita zvokunokwira mumuti. But the end of the story, Jesu akaenda kumba kwa Zacchaeus. Mukupfupika kwake akagona kuhosta Messiah. Varefu vakangoitawo kuona. So advantage ya Zacchaeus yaiva yekuti anga akapfupika, ndosaka akaonekwa. Varefu vakaona, Zacchaeus akaonekwa, nokuti kupfupika kwakatendera kuti anokwira mumuti. Kureva kuti disadvantage yake yekupfupika was the key yekuti vagone kuenda kumba naJesu wacho. So kana ari munhu asara achikukura anoti ede kupfupika, takazoenda kumba naJesu. Unenge wakuinspire varefu kuti kupfupika kune kamwe kafavor. So inzwa vanhu vane mambura akabvaruka zvando vari kushedza vamwe vanhu kuti omana tabata fishi kuno. Ndino kuti Mwari akakwanira nyasha. Nyange kune vamwe vanhu vakakuta una kwaunosvika, una chaunogona, una kufunda, uchavashedza pane chimwe chinhu chekuti vachashama kuti iwewe munoshedzwa nane maneti akabvaruka, imi mune maneti akasimba, nekuda kwokuti nyange angu akabvaruka pane nyasha dziripo. Nyasha dzinoita kuti urespectwe neti rako rakabvaruka.
Boss anene takabvaruka kana abata anene tisina kubvaruka anenge akuti boss. Boss ndo pane fish pacho. Hove tinogona kubatwa netype yaunofungidzira kuti haibata. Ione maneti ari very strong. Why nokuda kuti life inombodaro. Hakusi kusimba kwemaneti. Akasimba kudaro zanzi usiku hwese anga asina kubata. Pakubatwa ndakabvaruka nekuti kuna ateerera Mwari. Iye anotaura vari kuti ndinosumudza marombe kubva muguruva. Sandangoti pane challenge chete ndepekuti rombe ndinofanira kuziva zvekuita. Nokuti iye anongosumudza kubva kuguruva, but it's your duty kuzunza guruva. Why? Because position yawakuendeswa, it demands your discipline and understanding. So pese pane favor ne blessing ya Mwari, pane problem iripo. Amen. The problem iyo ndo inoprove the side of the grace of God. Pane zvinhu zvekuti zvikaitika pasina problem yakamboitika, unofunza kuti because ndakarongeka ndine vanhu vanaiziva netaura navo sazvo zvangu zvakafamba negwara. The problem must show up for you to see God was involved in this thing. So sauchona ndibhuku Bible aritange zvinhu zviri right. Ukaenda kuna Genesis 1 ndinobuda pachena kuti nyika yanga iri empty, iri void, iri shapeless. Sei Mwari vada kutanga kuzviintroduce, but vachitanga kuintroduce situation isina kunaka. Iproof yekuti Mwari hatange zvakanaka, zvakaipa Mwari akatanga zvinonaka. Genesis 1 introduction yekugona kwaMwari kuti no matter it's shapeless and empty, but Mwari vakapinda pasini vakataura shoko ravo. Unozonzwa kwakuti nyika nekuzara kwayo. Nyika iri kunzi nekuzara kwayo ndo yanga yakanzi yanga iri empty. Yes. God will show up, but chataka chaitika, the problem will show up. Sa chaita kuti ana Peter zvanzi vatishe vaipano ndiri mutadzi ane zvinhu zvaari kuinterpreta chaita kuti vasiye fish vatange kumutevera vari kuunderstanda kuti murume uyu anodarika zvataifunga kuti tingagone nemanetsi edu. So the breaking net does not matter, obedience matters. Why? Because uchaona kumwe kugona kwaMwari kuri beyond effort nekuchenjera kwako. Unepa ucha testify kuti after all my attacks and everything, we are still seeing the hand of God manifesting. Saka kune vanhu vanosudhuruka pauri nokuti Mwari anewe. Kune vanhu vachasiyana newe nokuti Mwari anewe. You know, there are times we all have this understanding, this mind. People will come, yes, but there is a process people will leave you for the right people to come. I remember Jesus, John chapter 6, ministry of Jesus, anytime and a lot of people left. Just to find them on Peter kuti uchiri pano zvanzi tinoende pishe nokuti ndimi mune mashoko eupenyu kuda kuti pakataurwa reupenyu vasina upenyu vanofanirwa kubva. So kune vakasunguruka pana Kristu iye ari Mwari, nyasha dzese dziripo. Inzwaka munhu wese kana une calling hauna kudanirwa munhu wese, wakadanirwa vamwe vanhu. Une vanhu vasingaitirwe zvakanaka newe. Why? Nokuti havasi in line nechakaiswa naMwari mauri. Murumari pana John chapter 9 vakanzi enda unogeza kuruzisilo chaita kuti Jesu amentioned the river by the name ari ngomudza kuti aisiye semvura inopedza upofu wako. There is a place you must go. Munhu aiswa mavhu mese aigona kungobvunza kuti nai pane mvura here panopiwa mvura wogeza. I assure you aigona kuva smart, but blindness has to do with Siloam. Why? Nokuti izwi Siloam rinongoreva kuti to be sent kana kuti kutumwa. Inoona that Jesu ari kuti kune vakatumirwa issue yako. Mvura imvura, but inochaita neupofu hwako imvura yekuSiloam. So it is the breaking net that carries the testimony. So there are times yekuti Mwari simply saying gone say, and it's actually the opposite. Uri kuitwa breakdown. Pane type yemunhu inoda kugadzirwa naMwari, but inogadzirwa through a process yausingafariri but yaunofanirwa. It is the breaking down
inogona kukunza the breakthrough that is ahead of you. Avaigona kuona Mwari dai maneti asina kubvaruka nokuti vaitombobata hove pasina miracle. So miracle hakusi kubatwa kwadzo. Miracle ndeyekuti chinoita kuti tiluze chapo, but the catch is still there. Ndozvakamuudza kuti uyu murume ndewekutevera. May God show up in your life to an extent yekuti vanhu vakusiya vasikakufarire vanhu vasisakumire newe, you will still testify. Vanhu vagara pasi kuti siyana naye asi kuti kwata chedu hatimufarire, they will never stop the catch. You know, I grew up in Zayonja, so when I started street preaching, they were not happy. My church had my systems there, they were not happy. It's not part of us, you see, because there are times you through the system, but through you. Abraham, mukadzi wake Sara ndiye akaudzwa naMwari akatotaura kuna Abraham kuti mukadzi nemwana wake ngavabve pano. Abraham Bible noti haana kufara nokuti Ishmael aitova ropa rake mwana wake. And akafundzira kuti kutaura kwavakadzi vari pabarika ishanje, haadi kuti mumwe ave pano. Kusvika Mwari vatozivuna Abraham zvataura Sara ndizvo. Kunati vamwe vanhu vakasatonzwa Mwari achivaudza kuti ndizvo, vanotomira vachipikisa zvinotaura Mwari wacho. Pane time kuti Balaam anga akagara padhoki rake. Iye ndiye muprofita, but Mwari havasi kumutendera kuona chaakuona idhoki raakagarira. So there are times kuti vanhu vaunopresa sometimes vanogona kupiwa nyasha naMwari, wotanga kuona zvausiri kuona. Instead yekuti Balaam ati thank you kudhoki hanzi akarirova. People who fight vanhu vakutoshandiswa naMwari nokuti vane pfungwa yekuti anoshanda nemuchete. Why? Because munhu ari pasi pake waanotsikirira waanoti hazviite kuti Mwari ataure newe asina kutaura newe. Mwari anounza dhongi anoripa power of speech. Iwe aifanira kuvhunduka kuti kubvarini dhongi richitaura, but michinda pane kuti ashokeke akatoita hasha dzekurova. Oza kune zvimwe zvinhu zvokuti vamwe ndai vakakura mukuziva zvinhu zvaMwari. Pane kumwe kuita kwaMwari kwokuti munhu akaita unonzwa kuti uyu haafunge mafungiro anosvika palevel iyi, uyu atoo Mwari ataura Mwari. But instead yekuti anzwe avhunduke kuti dhongi rataura, zvanzi wakarirova. Dhongi rikati mukoma ndini prophet, but for the meantime yashatapiwa pamberi apa pane mutumwa aripo wamusiri kuona imi muprofeti. Because there are times yekuti matitles anogona kuva a hindrance kurevelation zvekuitwa naMwari. Why? Because unopfungwa yekuti kana ndiri ni pastor Mwari anotaura neni uko hatauri. I've seen that. Why? Because Sara zvaakataura Mwari ndo zvavaitoda. Kusvika Mwari vakatoziva kuna Abraham zanzayo zvataura Sara ndizvo, nokuti mwana uyu namai havasi rovadyiwe nhaka asi ndichakupa nhaka through Isaac. So sometimes dhongi rinoramba richirohwa, but haritadziswe kuona zvananzi naMwari rione, haritadziswe kutaura zvananzi naMwari ritaure. What am I saying? Learn to give people mikana yekuitira Mwari wavo zvavanoda kuitira Mwari muimba yaMwari. Nokuti Mwari unogona kushanda nemunhu wamusingatarisi kuti akashambuke naye, nokuti kana muchimutarisa ineti rakatobvaruka, but guess what, anogona kutodzibatawo. Ndasvika palevel yekuunderstand yekuti God can use anyone, nokuti kana Mwari aigona kushandisa anything like a bush burning. Moses kwakutonzwa voice kwete kuna prophet, kwete kuna pastor, pagwenzi. Saka Mwari akitaura through gwenzi, dhongi. Ndasvika palevel yekuti anyone ari mwana waMwari akatemwa neropa raKristu, he can be a voice. But nyaya yekuti tikamutarisa is a breaking net. Maybe he's not educated, haana title, maybe basa raanoshanda riri low. But my spiritual matters are different from what we think. Hove dzakabatirira paneti nokuti dzanzwa kuti Peter anofanirwa kubata. Kune zvinhu zvokuti zvikaitika pasina problem yakaitika, unoona kutadza kuziva kuti zvina Mwari mukati. Acts 28, Paul akamonerwa nenyoka paruoko. Zvanzi vagariwa pamauta, they were expecting to fall down dead. By experience, mapoisonous viper akangoguma unotofa. But Bible not Paul akazonzera nyoka mumoto. And they changed their minds. Vakamuti is a God. Kureva kuti pasina nyoka iyoyo
waingotreatwa as medara. Svika waita experience yenyoka yaunozunza for people to know you better. So there are times yekuti God will allow the viper to hang on your hand for people to know you better, but you have a better God who is greater than the viper. Saka mambure kana akatovharuka azitadzise zvataura Mwari kuti zviitike. So chinobvarira mambure ma-attacks kupfungwa yaMwari. Kanda maneti kwakadzika kune miti nematombo kucheka mambure. Asi nokuti pane shoko raMwari, the case will manifest. Sa problem yedu ndeyekuti the devil anonza kuti urikuona maneti ari kubvaruka, urikuona vanhu vachada kufamba newe, urikuona vanhu vanotarashi, urikuona, and you become also negative and low in the things of God. Unopedzwa moyo, unopera shukuso. Kuti kana vadai mani zvinozodii. Wari yako ndeyekuti kana Mwari andisiya ndozodii. Kwete kuti Mwari wacho uchinaye. Anototaura unozvinzwa ende uri kumunamata unomuteerera. Vanoenda ngavaende. Chandinoziva murundo waMwari. Mary paari kubereka Jesu, zvipo zvemwana hazvina kubva mulokawo. Ma-wise men, they came from the east. Vachitora naHerodhi vanoti tabva kunyika yekwedu iri kure, tichiona nyeredzi tichiuya. They followed a star. Svika mumenja wobva wasiya magifts. The local never celebrated or brought gifts pakuberekwa kwaJesu. But nokuti chinhu ichi ndechaMwari, shoko ndopanoti ruoko rwaJehovha runa kupfupika. Zvinongoreva kuti if the local cannot, the Lord will stretch his hand from far and reach. So I've seen that in life. Pane zvimwe zvinoitwa naMwari nemunhu ari kure asati aona face yako. 2021 I was in Israel. Kuenda kwandakaita kuIsrael, somebody ndiaida kuendawo, mwana anogara kwainenjo, but he follows me on Facebook. No, but I'm from this trip holiday. Are you free? Ndida kuenda kuIsrael, ndipei passport yenyu ndiite visa tiende kuIsrael. That's how I go to Israel. Munhu yenda katomuona Tel Aviv paairport chingosvika. Anga asingazive face to face. Kutobvunzana ndimi yes. Uri kuona here kuti sometimes you can preach to the locals of Zimbabwe and ashayabasa ana zvamuita. Then God will stretch his hand and bless you from far. That's the experience izvozvo zviri real and possible. So vakandisaraunda kana vakandiignore, as long ndichiita zvandakanzi naMwari ndiite, the breaking net will not stop the miracle. Uchavaudza kuti mambure angu vharurai, but munana wangu hamuchautadza. Mikana yese vharai, but nyasha dzaMwari muchadzitadza. Oza kune vanhu vane game yekutsindira mumwe naso kuvhara, vanhu vati unoita chakati, ungomhanya umusabotage this way. Baba, zvinovharwa ndezvevanhu, ndozvanoziva. PaJericho zvanzi all gates were locked. Hapana aipinda kana kubuda. Mwari ndokubva vati kuna Joshua, tarira ndakupa. Indaiti ukapiwa, you must see a pathway yekupinda nayo. But Mwari vane tsinga yekupa vanhu zvinhu zvakavharwa. Chaita kuti pakiwe pamagedhi ese havasi kuda kuti Israeri ipinde, but Mwari akatopa Israeri pakakirwa pacho. Ndokubva vapiwa instructions surround the city 7 times. So unaona kuti pavari kutotenderera guta reJericho, vari muJericho vakatarisa pamadziro so vanoseka. Ukaona usati wakusekwa hausi kufamba muinstruction yaMwari. ZvaMwari zvinomakisa, zvinosekesa, asi zvinodadisa. Oneka face ngekuti unombunza tsana akadzungwa, it's a matter of time uchavaona. I remember kune kumba kwatairoja so kwanzi kwadzana. So pataiparidza parengi. Mama acho akabva audzwa manzanzi roja wena asi dziri munorasika. Ari kumukaya kuchiita zvebhaibheri varenga. Vakandirambira kuti akagara pamba pedu anogara renge kusei. Vaindinyarira. Connect nenge tichiri akabvaruka. Mwari vakaita zvinhu zvauno, the same person ndiyanga akudza vanhu taigara pamba pedu chaipo pedu vakaigara anga kutodada nazo kudairoja kumba kwawo. Why? Because pane ka face keneti rakabvaruka kozoita face yekuti dzakubatika.
wavhurwa net, but munana wako unoramba uri intact. Ndozviziva vachiramba nemikana pane zvimwe zvinhu, ngavarambe nemikana yavo, asi Mwari kana avhura dhoo racho, kune maopportunities andakasangana nawo ekuti kuna vanhu vaikuti tokurongera idai sungu tokurongera, vakazongoshama kuti muridzi wavo wacho anovatuma ndiyanga akudai nini. Zoti vatoshamisa ndaya mukati ndakumberi ko kuti wakazorongera wana ndatayo kugara wenyu ndiyakutonditsvagawo. Iwo vaitoti tikasakuvhurira dhairo riri haupapinde mukati. I've seen grace working through that way. Kuti neti rapedza kubvaruka mochipa testimony kune vamwe kuti mutibatsire dzabatwa. Imagine vanhu vari kushedzwa pavanouya vachiona neti rakabvaruka uye dzakazara, vanoshama nazo kuti zvakatanga rini. Mumwe munhu Mwari ngaapikire chinhu chekuti chinotanga newe. Pamarekodzi ekumusha kwenyu kumba kwenyu hazviko, but Mwari ngaakupe favor yekuti kana chanzi chatangawo ngachitange paura. The breaking net will not stop the miracle. Saka kana zvinhu zvikaenda negative mugore rino, chingoziva kuti naMwari wekudenga akatendeka wamasimba ose, munana wangu uripo ende ndichapupura kunaka kwaMwari. But the devil chanoda chekuti kana neti rabvaruka utange ngozvituka wega nekuramwa nekusiya kunamata, saka zvishanda hazvisi kuita. Baba, zvisingashande muna Mwari zvinoshanda. Zvisingabviri kuvanhu naJehovha zvinovhira. Saka wese ari kurwa nemambura ako nebasa rako, wese anoedza kupanza mambure, kubreka manetsi, kuenda kuvanhu vachivafura kuti siyana naye kuzodii. Unoziva kuti Mwari akakukomborera. Even vanhu vaudzwa kuti vasiyane newe vanowedzera kukuda. Ruth chapter 4. The first kinsman redeemer aifanirwa kuroora Ruth akaramba. Zvanzi akabvisa shangu as a custom akati I cannot take her. Why? Because I will endanger my estate. Why? Ruth ane record yekuti akambororwa for 10 years namalo Moab, haana kubvira aita mwana. Saka ari kuti ndikamuroora hapana nhaka iripo because haabereki. Murume achingoti anditore, Boazi ndokubva ati iwe ukasamutora ndoda kumutora iwe. Kudiwa muenvironment yauri kurambwa. Mumwe achitaura zvikonzero zvekuti uyu haaita akazodai obva mberi pasai poita mwana umira so kuti asingaite kunzai kuno. And Ruth achitotorwa naBoazi vakabereka. Chaari kurambirwa newokutanga kusabereka. But paatorwa naanomuda anobereka mwana. Mwari ngaakupe vanhu vanomuda despite vakabovenga vakawanda sei, vanozvitaura sei, iva nenyasha dzekuti naivo vanokuda vanhu vanofanirwa kushandisira kuti vanomudii munhu. Marisens onyatsoiswa apa kuti akazodai. Ndakazviona even muwanano vanhu vanonoripota kumunhu. Murume wenyu ari kuzodai, mukadzi wenyu ari kuzodai. Vanhu wedzera kudana zvotonokuti asi akachiiswa kana hanzwe munhu taripota but timu racho rinongowedzera kudanana. Kune dzimwe nyasha dzekuti maripotsi haashande. Vasatombosana nekapu yakadaro so kuti ndima akutopera pawa imweni wacho manzwa nekutaura anongoti okay havasiyani. Grace dzikavapo, the breaking net won't change. But there is grace upon your life. Uri ndofo kudaro usina kungwara, usina vanokufarira kana hama, Mwari unogona kukumutsira vatorwa vanokusimudza. Anozviita Mwari uyu. Mwari anokumutsira mutorwa wekuti nehama dzako dzinoshama kuti uyazokuda sei kusvika apa. Kusumudzirwa kwaJosefa kusumba mawo kuri kuEgypt. Kuvatorwa ikoko ndokanoitwa prime minister. Kumbawo kwanakaitwa mukomana anodhirivhara chingwa nekunoona vamwe kumakwaya. Mwari ngaakupe testimony mugore rino. Iri attached paproblem yekuti ukaudza vanhu vanofanirwa kuramba kuti aiwa hazvipindirani, ungati wabata iro rakabvaruka. Nokuti zvikasashamisa asi Mwari. Taura chinhu chekuti ukachitaura vanhu vanoti aiwa pane mamwe madhiri ari kuita kuseri. Wozi basa iro riri kuvaka imba uchishandapo uchihora mari hazviite.
ndakatara nedzimwe hama pane imwe nzvimbo padaparidza kumastreets ndichiti kunoparidza kustreet kuivoluntary kungoenda unomira woparidza kristu zvakaguma ndowananzi how do you survive ndikati by God's grace so adzaiwo but explain because grace kuita sei you need to pay bills wana kuzvikoro and everything ndikati iye mwari wacho anokutuma kutimira parodha akatendeka zvisingaiti ari dzimwe dzaanotamba tabva parodhi ipapo chanzi how explain next ndikati neni unotoshamisika nazvo saka munana una formula yekuti moti zvakatanga apa zvikarongwa so there was one day ndiri panonzi pazindoka kotafozwa togara pabhawa pamabhawa so ndaipfuura then munhu ndaranga akabata koti ndorongwa ndizwa ndifana kuuya kuno wakazara mufoni mangu watakuvhura mavhidhiyo mari azara mufoni mangu mfana ndiwe nani anga achimwa doro ndokubva kuritsa 100 years ndokubva ndiko zvisingaitike kuchecha zvoitwa kubhawa type yamwari wandinaye ane hunhuwo zvokuti kazhinji kati unotoshama pabhawa uchidarika pabhawa nemunhu aronga kuendawo kubhawa nomwa doro anonzwa kuti aiwa hazvitoti kudarika hazviti kubhawa saka kana ndikaenda kuchechi ndikasagamuchirwa mwari wangu hasi wekuchechi ndewo upenyu even nepanze anoita zvinhu panze chepanze. I'll give you this testimony ndigare pasi. Mota ndinofamba nayo kuZimbabwe murume akandipa so anopinda ku7th day masavada we know them our church dzinodzidza basa but he called me in office kwake akati unaona maklipse maridzo dzako ine kuti musavada but mwari ati ndikupe motikari just like that 7th day Adventist aiwa matimes ecovid ndobva ati mazuva ano kurodha muchaenda vanhu vasikufamba and everything ndakuisa pasalary for the whole year. The man owns a bank, not the metropolitan so anoti Dr. Inoti Kamushinda, he owns a bank. Ndiye akanditi for this whole year pamushedzwa sekretary wake zvanzi chitomba ATM card rake atopa salary for this whole year gore kutambira mari gore rese wakangogara mumba gore pabank. Handina qualification yekuti ndingashande pabank kana kutsvaira pabank. Maneta akabvaruka paeducation zvokuti hakuti kwani but dzinobatika wena hoye namwari dzinobatika. ndakamboenda kunoparidza kuNairobi kuKenya for the whole month. The guy who invited me haagone shona antara French ndokuti DRC neSwahili. Masemons angu akaona ndichiparidza ndeshona haana kunzwa anything akanzwa mwari wacho kuti shedze auye kuno but pandakasvika I thought kuti anogona shona kuti makadii anona kutaura neSwahili neEnglish. How come you invited me aunzwe shona sanzaya pandaironga conference mwari wakati bring this question. Hazvichaitwa zvokuti ndinoparidza ndishedzeyo mwari wangu anogona kutoronga mameeting mwari wacho chero. So I've seen God doing things. Ndaona mwari vachiita zvinhu pakashorika pasina kana chinhu chaunonzi chinobuda kushoma times dananzi matestimony acho akawandisa. Last month I was in UK. The men akanivhaita ikoko takasangana pane imwe nhamo tichiparidza panhamo anozati panhamo hapana offering hapana appreciation iplatform inenge mambura akabvaruka hapana saka vamwafundisa vachifarire saka isusuwo mastreet preacher manje tinongoparidza Kristu. After preaching panhamo akati I want to take you to London one day. So I thought he was joking, and last year I was there for the whole month. He paid for everything. I've seen God doing things. Saka na mambura akabvarwa kana vanhu vakati atiwirirane newe kana mukuru we achiri kundifarira zvake ndichiri safe. Ndinokupa testimony isina kundibatsira kwako mukati. Ende vese wavaudza kuti vandisiye vanogona kutowira newe vakandisiya but wandinoziva kuti haumufurire kuti andisiye kudhara rokutsoro
Mwara umomunza kuti tsano wasiya kana. I've come to share with you this. No matter vachakufaita vabvarura maneti, the testimony I miss when the net rakabvaruka, you will testify. Uchava inspiration kune vamwe vane maneti ari intact vachatidza kwauri kuti even akabvaruka dzinobatika. And haisi formula yaungatiche vanhu kuti bvarurai mudzibati. Imiracle. May the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadze, Mwari vakuponese. This is good. Those that are back Hallelujah, church. Hallelujah, church. Right, without to step up to no suga tese, shiny one day praise and worship. I think Bakapromisa Sway Patrosofa, Kuti Aho, Bakun's Wakuti, if I bat on sorting and Matua straight. Amen. Baba, whatever my expectations are we now. Yem Bakadam, not praise maybe Chimba, Moya, to Namatiwa, the Manu Amari.